Hi guys, hi Rumbi Madzoro yemu. Hello Tendai Sirinkwani. Makadiko pano gogogoi. Inini kuno kwandiri ku Australia makuseni. Anditika. Anna John Gonera, my chico. Don't worry if my boy comes in and makes a bit of noise. We are family, we know kana kwaedza kana vedwe vana vanenge varipo. Kune vamwe vanofanira kunge vakarara asi havana pane chikonzero. Either hauna kurara because uri kufara. Either hauna kurara because pane zviri kukushungurudza. Pamwe hauna kurara, you are grieving. Pamwe hauna kurara uri kungofunga zvakasiyana. Or maybe you are traveling uri pa-airport somewhere. Ndangokufungewo so because you know I love you so much guys. I miss you. Ndatini kubatsirawo one or two people. Ivy Dube, how are you, my dear? Phoebe, how are you? Tisha, how are you? Good morning, Australia. Vari kuno kwandiri makuseni, good morning. Ndichangoti gaga zvangu ndobva ndaenda because ndaona kuti kana wakamuka soka ungangobatsirika futi. Vimba yabva kushift you. God bless you, my sister. Mutsa, how are you? Regarding ngoenda pane zvandoda kutaura vamwe vanozongoonawo pavanenge vaona ipapo tichenda takadaro. Especially ndiri kubatikana nemunhu asina kurara nguva inoyi because ari kushupika nenyaya yemunhu waakadanana naye. Ndiri kutaura nevakadzi nhasi. So kana uri murume wako uchiona kuti haudi zvokunge uri panapa unokwanisa kungoenda kana uchida kuteerera unotobenefitawo because pamwe unokwanisa kunge utori one of those people vari kutemesa vanhu musoro. Anditika ndichazodzoka ndichitaurawo nezvevakadzi saka musafunga kuti handisi fair, ndiri very balanced. Vamwe vanenge vakuzoti ko vakadzi woko chichi ndichadzokawo nevakadzi vacho iyoyo. For now ndoda ngofocus on one thing at a time. I don't believe in mixing up things. Kuita kunge sekuti ndiri kutya kana kuzeza. Aiwa tinongoita zvevakomana nhasi nevarume. Next time todzoka. Tracy hanzi hakuna hope. Renika, are those stars in the sky? No. Ndingasada kutoenda kudenga kwacho ndichibva pa live streaming panapa. I can't put you on my screen because ndiri kudhuze nekune mwana wangu ndichita live streaming, so handisi kuda izvozvo. That's why. Mandinanga izvezvi ndakabloka door nedesk nebox rine mabhuku kutya kurara. Ko uri kutya kurara dear? I pray peace that surpasses all understanding. I pray peace over you, Tendai. Whatever is causing you to do what you have just told me to do, may God intervene in your situation in a special way. Now, munoziva kuti chanditrigger chii? Inini ndiri panapa ndiri busy kukirina mumba mangu zvangu. Ndabva ndatongoona kuti vakomanaka baba vabenzi. Ndakambonzwa scripture yaiverengwa naVachiweshe ichinzi baba vabenzi havana mufaro namai vabenzi havanawo mufaro. Pane murume mukuru andifonera. Inini ndiri muboyika inini kuZimbabwe. Murume mukuru werudzi rwangu, murume mukuru ane mhuri. Kwakuchindifonera manje achibonyora hake ari pascreen apo. Indiri kudaira foni ndiri kuona hezvo. Unoziva zvokuti uri busy ndangodaira foni ruri anatombotarisa kuti foni ivideo call munhu ari kubonyora zvake. Baba vabenzi havana mufaro. Pamwe murume wako izvozviwo hauna kutorara ipapapo. Iye ari somewhere ari busy kuita zvokupenga izvozvo zvaari kuita. Satani ane chechi yake, mazvinzwa. Zvino inini manje Mwari wandinonamata, mukaenda kupage kwangu uko, mukaenda kurelationship coach Gladys page mutongoreya uko page uko. You will see a lot of testimonies. Things are happening there. A lot of things are happening there. And usaita munyama wekuti unouya pascreen pangu panapa and I curse you and there's a cause for it. Do you know kuti ndakamboya panapa ndichitaura nyaya yevarume vandinonzwira tsitsi vari kunetseka nenyaya ye-erectile dysfunction. Vatori genuine gentlemen, men not boys. I'm talking about men not boys. Vakaita munyama because of medical conditions, pamwe mishonga yavari kunwa nekuda kwema-chronic illnesses, maybe blockage akaitika kuma nerves, maybe vakaita maclots,
vakatadza kuwana blood flow nerve supply to their penile organs. Vari kutotambura, vari kuda kunamatirwa, vamwe vari kudawo advice, vamwe vari kuenda kuzvipatara, vamwe vari kumwa mushonga, vamwe vari kuoparetwa kuti nhengo dzavo dzishande. Iwe ndo paunouya panapa undifonera uchibonyora. Manje I curse you by the name of God. I curse you by the name of God. Mwari wandinonamata. That was the last election that you had. Iwewe munhu iwewe uri kundinzwa iwewe. Ndiyo last election yawaita. Haufi wakaita election futi uchadzoka futi panapa. You never have an election. Ndikunamatira vamwe panapa kuti zvivaitire zvivafambire vafadze vakadzi vavo vachifarawo. Iwe unouya uchibonyorera mukadzi wemunhu pascreen. I curse you by the God that I worship. You will never have another election. You will never sleep with a man. I command that desire yekurara nevakadzi to die in you. I command it to be consumed by fire. Aufe. Aufe. Aufe futi. Aufe wakarara nemukadzi. Avasisimeli ndi Coach Gladys vari kutaura. This is not Sisimeli, it's Coach Gladys on the screen. Mukatarisa pamusoro apo ndaisa malingi emapages angu. Go and see what's happening there. Muone kubata kwaMwari kuri kuita. Mwari handitori chemunhu, handibhadharisi munhu, ndonamatira vanhu for free. Unless you are coming for coaching and counseling, that's my profession. You pay for it. But iwewe unouya uchita, and I know kuti it's not just me. Kuna vanhu vari kutumirwa nudes, kuna vanhu vari kutumirwa nhengo dzemuviri, erected penile organs, kuma messenger, kuma chii. I curse those people. Ndavakesa nezita raJesu ndinonamata. Haufi futi. Inini kwandiri hautombofi futi. Yawaita election yende kupedzesera iyo uchachema. You are going to cry. You don't know me. You don't know the God that I worship. Uchachema. Baba wabenzi havana mufaro. Muri kunzwa? Baba vebenzi havana mufaro. Zvinonzwisa tsitsi, you feel sorry for such people. You feel sorry for such people kuti Mwari vakakupa nhengo yemuviri iyoyo. Your private organs, even vasingazivi Mwari, vanoziva kuti kune chinonzi private parts. Now, handisi kutaurira chete vari kuita izvozvo kuendesa manudzi nekudini izvozvo. Ndiri kutaura newe iwewe murume mukuru uri kuona live streaming inoyi. Uri kumba kwegirlfriend apa une mukadzi. Uri kuona live streaming inoyi, uri kumba kwehure. Iwe wacho uri hurewo, muri kuhurana muri kokoko. Ndiri kutaura newe mukadzi ari kuchema, mukadzi ari kutanga chakomita suicide. Kana uri mukadzi uri anyway, murume achichema ari kumbako. Ndiri kutaura kuti dzoka kumba. I command that relationship to be destroyed henceforth. Rudo rwenyu rwefekirwe rwongarufe. Vana vari kuchema kushaya chikafu. Munoziva nyaya dzandinotonga kucoaching uko, kucounseling uko, dzinonzwisa tsitsi. Kana uri kundoona panapa uri kuita zvinhu izvozvo uri kwauri ikoko. Vana vari kushungurudzika kurarama senherera. Mukadzi anoita kuroverwa mari yechingwa. Kuudzwa all sorts of names kuti awane mari yekutenga nyama, yekukubikira iwewe, sipo yekukugezera hembe iwewe. Unotanga wamutuka mwana wevanhu nherera, shirikadzi iwe. Unotanga waishungurudza kuti taking advantage of the less privileged, the underprivileged. You are taking advantage nekuti washamisirei. Private parts dzinoita kunge bofu, tsvimbo yebofu riri kumba rinopinda nemutoilet ichidhokonya nepupu nezvizvi. I curse you. Nezita raJesu. Hatidi zvinhu zvakapusa kudaro. Christmas inoyi unonzwa mukadzi achifona achiti nhai mama ndibatsireyo. Baba vakatondudza kuti ndinenge nditori hangu kugirlfriend. Kutodada nechihure. Unoziva kuti kune zvirwere here iwo. Kudada nechihure. Ndiri akaita zvirwere munyika. Uri kudada nechihure. Ende warwara hure hari kumirira izvozvo. Unenge wakumhanya futi uko. Uchienda kunonetsa mwana wavanhu wakashungurudza. Vana vanhu vari kutambura mudzimba mukurarama sevaranda. Nonsense. Nhasi ndiri kutaura ndakamirira Mukoma Masimba chaizvo panapa nevoice ravo. Nonsense in Mukoma Masimba's voice. Right. Hatizvida izvo zvatoda kufara panapa. We want to be happy. But nhasi handisi kutombofara kana. Munoziva ndarwadziwa sokuti akomana imagine kari kaka and ini ndogachisira ivo vanhu ivavo vanoda zvekuhura stereki havagoni futi kukedebu yacho. Mahumbu ega kuti shati kuti basa rekusekesa vakadzi mumaraini vakadzi venyu vari kufanira kusekwa zvinhengo zvakatarisa kuleft nekuright zvisitombori kana straight muchinyadzisa vakadzi venyu. Endi vazhinji vacho vandivo vane kanonzika ikapingi aka kachigune kekupedzesera kanhengo kemuviri kacho vanoita kemwana wabarwa nhasi. Uri munhu werudziko, munhu wese mumaraini anoziva kuti nhengo yababa watawanda yakatarisa kuleft yakatarisa kuright.
uri munhu werudzi unongobaya pese kunge tsvimbo yemunhu asina maziso. Chirudzi ma-private parts ama-public parts. Amunyari makaita sei kwemi? Indawo. Vazhinji vacho havagoni futi kuita bonde racho. Muchisekesa mukadzi maraini. Kufamba mukadzi achisekwa ati zviri zvamainika munhu kaena nchakadumba kwangu ndokadzinga seiko. Dai zvaibvira ndaudza mukadzi wacho kuti kachiregedza kuya kumba kwangu. How can I ndokadzinga sei? Atidi izvozvo ngazvipere. Tozvidzinga nezita raJesu. Mukadzi ari kumba chaichaya hautombogoni kumugutsa. Unoda kuzoenda kuno kuti apa wabata. Anyway, nhasi nini nyaya ndaenda kutaura kuti unoziva seiko kuti wakaroorwa nemunhu murume. There is a difference between a man and a boy. There is a difference between a male and a man. Patori nemusiyano. How do I know? When I'm coaching, a lot of people ask me, how do you know kuti this is a boy or this is a male, this is a man? A man, M-E-N, is someone who has decided to grow, not just physically, mentally, psychologically, and intellectually. Avasisimiri vari kutaura neli ndi Gladys Mutongorea, coach Gladys Mutongorea. Murume munhu anonzi man, a man is a grown-up man, maturity yapo, psychologically, intellectually, mentally, spiritually, anosarudza kukura or settler. And that person, anenge achinzi a man, M-E-N, they bring, clarity into situations. They bring solutions into their family problems. They bring what do you call it? Vanoisa rugare, peace, rather than havoc mumba. Rugare charo peace. Mukomana brings confusion. Murume brings clarity. Mazvinzo, ukakangana usizva ndichataura nhasi, remember this. A man brings clarity. A boy brings confusion. Ndo musiyano uripo pavanhu chiwa. Munhu anonzi murume, a grown up man, mature men, are not responsible and accountable for their own actions and their own words. Kana akakanganisa anokumbira ruregero. Ndati ndichadzoka ndichitaurawo nezvevakadzi. Akakanganisa ari humble, ane humility. Love is something that causes you to be humble, to be meek in spirit. Unonzwira umwe wako tsitsi kana uine rudo, and you are mature and you are a man. Unoti sorry. Anditika kana wakanganisa akusi kuti urishona nombondishupo. Hausi utera kuti sorry. It's actually maturity and love. But ukaona wakaroorwa nekamukomana, excuses. Chese chaitwa kati nai daddy, nai sweetheart, nai baby. Ko zvamanga mazodai madai ndiwo wangu adai sondo saka ndadai wangu apana panombovhuma akakanganisa. He is always right. Pese panenge paitika zvinhu ari correct. Apana pari wrong, anongori correct chete pese. But munhu anoziva kuti akura mupfungwa anoti mukadzi wangu ufunge nani singadi kukurwadzisa. Chero achiziva kuti zvandaita ndaya zvicharwadza munhu, it's intentional. At least anofanirwa kubvuma zvandaita zvinotombonaka. Anoita ndichida kukurwadzisa mukadzi wangu, sorry hako. How do you think I should have done this? Next time ndoita sei kuti zvinhu zvedu zvifambe. Handidi kuti ubve pano. I love you, I care. Ndakurwadzisa baby. Oitawo kana ka gift, kana zvimaruwa, kana ka perfume, kana kumuendesa somewhere out for dinner. Something chaunoziva chinofarwa nemukadzi wako ndo chaunoita. But kana wakaroorwa nemukomana usina kuroorwa nemurume une nhamo. Zvese zvinenge chingonzi zvikwauri zvinodzoserwa kwauri. Munhu anonzi a man anokuita lift up. Munoziva kuti kune varume vakaroora vakadzi vakagumira grade 7. Asi kana ukaroorwa nekamukomana kanenge chizvi ndakadzidza ndakafunda ndakadaiso. Mukomana yeye hazviri kuti it's because of age, because of lack of maturity. Anokwanisa kunge ari munhu anotori 50 years behaving like a teenager. Ukaroorwa nemurume, do you know kuti kune varume vakasimudzira vakadzi wavo kutanga kumuendesa kusekendari, kutanga kumubatsira chikoro chaicho achimusapota homework yake chii, maassignments, izvozvi zvese vamagraduate. Vese vakuita mabusiness avo, building each other, supporting each other. Havasekani, havaiti ridicule each other. You feel for the other person, you don't pull them down, you don't take advantage of ndakamona akadai so kuti usvika pandiri. Munhu anenge atori mukomana asiri murume,
vamwe vanotokuona uine zvinhu zvavo, uine shamwari dzako, mabasa ako, uine zvawaita, mapfekero awaita. Akakuda uchiita mapfekero iwayo, paunongoroorwa handichadi kuti upfeke so, handichadi kuti uende kubasa. My red flags are serious iwe. Handichadi kuti utambe nanhingi. Yes, there are other people who not avavake, but unoona uchipurunwa munhu wese kusara wawega. The devil, before he strikes, he isolates you. Kuitira kuti paunozosara wega, ukada kuzochema hapana anoya, ukada kucomplain hapana unokomplainera kwaari, isolated wasara wega. It's so bad. Yeah, my youth is effort ngazi. You are correct. My youth is a man wants to please one woman, his wife. Kana wakaroorwa nemunhu anonzi man, he endeavors to please you as his best friend, his confidant, his wife, his best friend, his everything. But if you are married to a boy, mukomana wants hundreds of girls, not to please them, to please himself, to bruise his, to kunonzi kuti say kumassage, to massage his ego. Every msikana waona anoda kunzi chiyo, anonzi chiyo. Adi kugutsa munhu wani, anoda kugutswa iye. It's all about him. Akada kubvunzwa kuti ko him nda baba mwana, hapana tsananguro, hapana chinobuda ipapo. Unenge uchingoshungurudzwa, uchingokunyika uko uri kusekwa, mumba macho hauna mufaro. Nyaya yacho haibudi mushi, haitombobudi mushi. A man is a gentleman, he has a gentleman qualities. But ka boy and swag, haatozikana pane chiuno chake. Brugwa rinenge rakasungirwa kumabvuku. Muchiti hanzi tiri kuenda kwambuya, tiri kuenda kumba kwamai vangu, nemukwasha ari kuoneka magaro panze, underwear iri panze, dzimwe dzacho dzinenge dzisina, unenge usina nyatsotopisika futi uchinyatsotoona tupupu twakanamira paunderwear nekuti bhurugwa radzika kuzasuka. That's a boy for you. Where are you taking that boy to? Marriage is not a joke, guys. Marriage is a commitment. It's an institution yakaswa naMwari. Usati waroorwa nekamukomana ikakako, funga kuti upenyu hwako huroenda kupi. Where do you want to go with that boy? Asingazivi kana pane chiuno chake. Anozoziva sei kuti iwewe uri kupi, vana vari kupi, hurimo here mumba. Ukada uri kwiridzira siya riri papo. Step inorohwa munhu achienda kubhawa ndiyo step inorohwa munhu achipinda munovatezvara iyoyo. Kakumbo wani mudenga tom. Kuzvirema nekuda kuonererwa chete. They are all about themselves, full of themselves. They don't want to learn. They have no teachable spirit. Havana idea zvavari kuita. Apa vari kutongopotsera vana pese pese. No protection. Even kuura kwacho havagoni. Havatogoni kana kuura kwacho. Havagoni. Havana nguva yekugara pasi newe kuti varonge. Unoronga wega, ugorongonora wega. Hapana nokuteerera chero ukabvunza. Hapana. Hapana time yekuti unombowana time yekuzviexpressawo mafeelings ako. You are not allowed to express your sadness, your joy. Hapana, you are not paid. Hapana attention yaunotombopuwa kana. Munhu ari mature, a mature man expresses his true feelings and shows his emotions. But a boy hides his feelings and tries to be tough. Hapana chinonzi tough. You are not going to be a god to anyone. Mwari ndiwani chete, usada kuzvishupa hako. And I was I'm tough. And yet, I would distract mbijana. Pakuti I'm tough ipapapo, achitadza kuexpressa my feelings ake nekubatsirwa, sometimes even professional. Yes, Barbara Charles. Boys feels like they know everything. It's true. Apana chaunomudzora, I'm tough inini. Hey, I'm a man here, I'm a man. Do you need to remind me kuti pauzaspe belt rako pane penis? Every time. I know that. That's why I'm married to you. You don't need to remind me. Kuti ndimanikidza ndizive kuti ndiwe murume panapa. Tinofanira kuona nema action ako kuti uri murume. Kuti uri murume, ratidza nezvito zvako nemabasa ako. Ubaba hwako hahufaniri kuita zvekuudzwa kuriminda vanhu kuti ndiri murume. Munhu wemurume anorecognizewo kuti you are worthy as a woman. You deserve to be respected and loved and cherished. The Bible says, love your wives, and wives honor your husbands. It's Vim Choga. It's Coach Gladys Mtongorea, relationship coach Gladys Mtongorea. Pamsoro pe live pane zita rangu ipapo. Ndiri kutaura. Kuno kwaedza manje izvo it's almost 11 o'clock makuseni. Saka ndikuda kuti ndioneke panapa because baby wangu ari kupota achimbomhanya kumashuroko. Okay. Let's keep going.
Ndandichiti as a man you need to recognize your wife is worth. God said I'm going to give you a helpmeet for you. Mubatsiri akakukwanira. Saka une chii chekuti ndikubatsire. Ukaona uchigara pasi nemukomana womurume akuda kukuroora umubvunza, okay, what is your vision, sweetheart, for the next 1 year, 2, 3 years, 5 years? Where do you want us to be? Vision yako ndeipi? Boy maziso twai zviri kuita zvitaitai zviri paskrini izvi. Ndozvanoita izvi mukomana. Anongofunga kuti marriage is about sex and cute photos on Facebook and matching from head to toe, Gucci and what ameno ikoko. Hapana chinobuda. Ukaona une mukomana kana murume asina vision, asina direction, asingagoni kukupa kuti inini ndiri kufunga kuti kabva panapa gore rino iri rinouya tinenge taapa. What do you think mukadzi wangu? Unofunga kuti chii musikana wangu? Baby wangu unofunga kuti chii? Hapana, chaanongofunga kuenda kunoona mamuvi nekuenda kumabhawa chete, kuda kuona kuti bhawa rino rakapenga kukunda rimwe nderipi, nemabhurugwa ayo akasungirwa mumabviwa yayo magaro panze. Ndo zvinofungwa chete izvozvo. Hapana vision, hapana direction, hapana chinorongwa. Unobva waziva kuti uyu munhu hapana kwandiri kuenda naye uyu, zero pazvibozwa. Chero asina mari, kuplana kane vision, it's not about money. Money follows vision. Pasina vision hapana mari. A vision that is not written down is a wish. It will never come to pass. You see, it will never come to pass. Saka ukaona une munhu wauri kudana naye asina direction, asina vision, ukatira futi kumubatsira kuti understand kuti munhu womurume anofanira kunge ane vision, aateereri. They know everything. They know everything. That's when you know the difference kuti uyu is a boy, this one is a man. A man always tells the truth, whether good or bad, whether it sounds nice or not. Anotaura chokwadi. I would rather be with a man anotaura ndiandakanganisa hangu, ndaita chakati nechakati ichi, andifunga kuti chiri right. Ndibatsirwa kuti ndibve musituation yakadai, andidi kugara ndiri musituation yakadai. Unondirwadza so kana ndikaona wakatsamwa, ndikaona usiri kufara, mwoyo wangu unorwadza. Ndo anonzi varume iwayo, but a boy, it's a lie after a lie every time. And unoziva kuti kunyeperwa nemunhu ka uchiziva chokwadi soka, it's more even painful. Zviri nane kunyarara. Wakunyatsoziva chokwadi evidence unaye munhu iye anoramba chikunyepera. And akanyepa mangwana anokangana kuti anyepa kuti chi odzoka nemamwe manyepo pamusoro. Cheating. Musazonyeperwa kuti hanzi it's a mistake. Cheating is a decision. Unotonyasotogara pasi wotodecide kuti ai ndakuenderera mberi, ndakubvisa bhurugu, ndakuzviita. Ozoya kwa ndakanganisa mukadzi wangu, it was a mistake. Hakuna chinonzi mistake pacheating. Kaona munhu achiri kuti it's a mistake, haasati ready to repent. Repent wherever you are. Repent. Be transformed. Change your mind. We are chastising you now. So I want you to know, cheating, deceiving, all those other things, vanenge vachita. So I want you to understand kuti vanhu vakadaro avagariki nawo, unotambura, unofane nhamo, unotozvisharwa kuti ndoendepi, ndoita sei panapa, ndoenda kupi. A boy is always playing games, playing life. A man doesn't have that kind of time. Anotori nebusy. Ndikatanga business iri, ndikadai so nemukadzi wangu, ndikadai nevana, ndikaita izvi, ndikadai so kuna ana mbuya vangu, kuna mai vangu na baba vangu. If I do this, I need to get myself organized. Boys, busy kutaura rubbish nekutarisa kuti majokes ariko mazuva ndeapi, kuri kutuka vanhu pasocial media ndepapi, kuri kushaudha vanhu mazuva ndekupi, kuri kuitwa mascreenshots mazuva ndekupi. Teki kamari kashoma kainako ikoko anenge achijusa achitenderera. Anawo musi waanozorora kuti nhasi ndakuitawo zvangu, ndakutangawo changu, ndakuita zvinhu zvine musoro. Hapana. Anodziwa zvekuita nevamwe, haudziriwo vamwe zvekuita. Chero mukadhisada nhasi tiri kuenda kudhina, shamwari yake ikangoti hande kudoro, atochinja, munosara makuenda mega kudhina, iye anenge atoenda. You see? And that's not even something chekuti hanzi unotomboswera uchidada nacho ichocho. Kana uri kuita izvozvo, treat your wife with honor and respect. Treat your girlfriend with the love that she deserves to be loved with. A man does not kiss and tell a boy, lets the whole town know how he's been with you. And azvisi zvezvokuti nyika yese inenge ichizwa tazoda tadai so zvinenge zvichitaurwa tadai so, hazvina kwazviri kuenda, hazvina musoro, hazvina direction. Munhu womurume ukaona maziva kuti vaenda kwakati waita chakati, zvinobatika nemaoko, munotozoona kuti izvi zvine musoro izvi. Izvine musoro izvi. Loveness chingodzo hanzi pano, enda noverenga pamusoro petopic, my darling. Tiri kutaura nezve, for you to get the whole information, but tiri kutaura nezve varume nevakomana, musiyano wekuti akaroorwa nemurume neakaroorwa nemukomana, ari kudanana nemukomana neari kudanana nemurume, musiyano wacho sweetheart, ndo zvatiri kutaura pano. And this is
relationship coach Gladys ari kutaura pano havasisimeli. Okay. Ndauda kutopedza zvangu, but chanditrigger loveness pana baba vauya, baba vari panapa vauya izvozvizvi vari kutanga kubonyora zvavo, kutondibonyorerawo pascreen. Ndangoti unoziva zvongoti uri busy wakwaedzawo kunoku wonodaira foba, maybe munhu anoda rubatsiro. Ona munhu ari kubonyora, baba vanhingi kusanyara, murume mukuru, mukadzi wako izvo zvari kushaya hope pano, iwe uri koko kwauri ikoko wakahwanda ikoko uchiita zvinhu zvekupenga izvozvo. Stop it. I curse you by the name of God. Aufi wakaita erection. Sorry hako kune mukadzi wemunhu iyeyo, but handiitirwi mashuro akadaro iwayo ndikanyarara, handiitirwi izvozvo. Uchadzoka. Set goals as men, mature men. Set goals, have a vision, have an idea of what you want to do. Boys can't see past tomorrow. Anongoona zvanhasi, zvamangwana hakuna zvinoonekwa, hakuna. Zvinoperera ipapo, hakuna kwazvinoenda. Boys are all about speaking, no action, but a man acts on their word. Okay, ini ndogaranishana kuti words that do not match your action is manipulation. Manipulation kuti uri kutaura izvi woita zviri different. That is manipulation. Taonga nyamandi ilanguage ipiyo, ilanguage yandi kutotora. I curse that man. Yes, I curse the man who came here achita zvake zvokubonyora panapa. I curse you in the name of God. Dai zvaitika kwauri Taonga ndipo waizoona kuti wanga usingabvunzi kuti language ipi. It's not funny when someone comes on your screen and start doing stupid things. Instead of getting help, you are coming and doing crazy stupid things. I curse you in the name of God. Ndo erection yekupedzesera yawaita, you never have another one. You will not do that to me. And this tenderi izvozvo, I'm not allowing that. Anyway, that a man takes action, anoita vision, anyora pasi vision yake, oita act upon it. If they are having a tough time or they are hitting a wall, the wife is a helpmeet yakasikwa naMwari kuti ibatsire mukadzi. Anobatsirika, motofamba zvakanaka. You are not taking credit for helping your husband, but iye ega achazviona kuti mukadzi wangu is for me. Mukadzi wangu wants us to go far. She wants us to go somewhere. Muri mese, you are a family. Muri mese, munenge muchibatsirana muchitokura. Vamwe vanhu vakaita mistakes happen. I always say making a mistake, everyone, even myself, I've made messes before. I've made gross mistakes before, but repeating the same mistake over and over again, I always tell you, inini kwandiri inenge yato decision. Aisichatombori mistake, it is now foolishness. So vamwe vanhu vakaroorana, maybe vakamitisana vari kuchikoro, college or whatever, but unoona kuti vanhu ivavo vakazokuudza nyaya yavo pavave zviri kuti takatambura tese tichigara muka one room tichidya zai one night before dinner tichidya sadza nesalt, but the husband had a vision. Akaona ndaita mistake panapa. He grew up quickly from being a boy and became a man, started developing a vision, started developing ideas, started developing himself, putting actions, words dzaanenge ataura into actions, building from where they are. Ndichazodzoka ndichiticha business principles. I'm a business woman, by the way. Chadzoka ndichikudzidzisa business principles kuti muzive kuti unorana sei from ground zero going upwards with your man or by yourself. You don't have to be a man with a man. Vamwe vanhu hatodizi varume zvacho, vamwe vanhu havadi zvekuroorwa. Munhu anomeka choice upenyu hwake. All I want is for you to make progress, to be happy, to grow in your life spiritually, intellectually, and zvese wokwanisa kuzvichengeta kana kuchengeta vana. Maybe uri chirikadzi, maybe uri single parent wakasiwa nemurume. Haufaniri kumirira murume kuti avalidate nekuvhaliwa upenyu hwako. Grow and begin to do things, and I'll come back here. Vanoda, you can come here and I'll teach you. Can also totanga business. You are not in business, I can teach you, because I started from zero. You are talking to someone who was once a single parent. Okay, so I started from ground zero to be where I am here. I can support you, I can encourage you, you can encourage yourself as well. You don't have to wait for people. You have to do things for yourself as well. Right. Munhu wemurume ane confidence in himself. Do you understand kuti a lot of men vanoita zvavanoita is kushaya confidence? And I'm not blaming everyone for what they are doing and how they are doing things, because kuna vamwe vanhu vakatokura vasina mentorship from being a boy to a man. Vamwe havana mentorship. This is why I'm a coach, and you can come and I can coach you to become a real man
for your woman, a real husband to your wife, a real father to your kids. I can teach you. There are so many men who are coming. Munoziva kuti ndakazana chinhu papage pangu pakazara vasikana mazita evasikana. There is a certain head akati pano varume vangani panapa ndikaseka zvangu. There are a lot of men who are on my page who are learning nuggets. Unozoshamisika manje vauya kumessenger ndototi my sister, how are you? Lily, this is relationship coach Gladys. My sister, how are you? Otoseka zvakoti mother and this sister ndinoya papage penyu ndiri ghost because handidi zvokujajwa. So there are so many men who are there who are learning a lot. Some of them are, I'm doing coaching with them. I'm doing coaching with them and they are making so much tremendous progress. No, suppliers, I'm here, sweetheart. I'm doing this. Wait. It's Safari. Yeah, please don't do that. Safari, I know. But don't do that. Do better live streaming, okay? I don't. But YouTube Kids. Yeah, you go on YouTube Kids. Oh, go and eat. Go there. Take your thing. Go say thank you, mommy. Thank you, mommy. Thank you, mommy. Okay, baby, go. Right. Page rangu taonga ukaenda kumusoro kwa live streaming yangu ndarisa pamusoro anditi unaona paonesa title ye live streaming paya ndaisa page rangu papo ne group rangu. Page rangu rinonzi relationship coach Gladys Mutongoreya. Then ndine group rinonzi dating and courtship blissful marriages. Okay? Ukaenda kumusoro you will find it. You will find it. Right. Okay. So then there are so many men who are coming through. Unoziva kuona murume achiuya so coaching ziyoti akuda kugadzirisa upenyu hwake. Iwe I cry masodzi kuerera kudai ndichichema nevarume panapa coaching on this screen, private coaching, mama actual coaching sessions chaiwo that you pay for. If you see a man kungoti hello Pastor Gladys, hello, the person breaks down. Varipo ndiri kutokuona ipo breaks down, started kuhwihwidza munokuziya kana uchiri kuchema zvokungwerera musodzi usati watanga groaning yekutange munhu achachema zvokufenda pascreen apa. They come vachichema unonzwa tsitsi wonyasona kuti uyu munhu kauka akakura iri nherera iwe akakura achigara kana na step mother kana kuti step father haana kumbodiwa haana kumboona mai vake vachidiwa mai vaingoshingirira kugara nemurume zvestatus vachirohwa vachishaudwa ivo vachirohwa vachinyimwa chikafu pamwe vombonogara mustreet wodzoka futi vachiita sei. Iwa unozoona munhu iyeyoyo ane degree rake ane basa rake is now an engineer auzivi kwaakabva hauna kutora time yekugara naye pasi kuti ndiite coaching ndikubatsirei kuti muzive kuti ndadhila nechildhood trauma yake ndamubatsira maybe ari kubva from an abusive marriage whether murume kana mukadzi. Munhu iyeye haanamboziva nyasonzwisisa kuti chinombonzi marriage chii, haazivi chinonzi intimacy chii, haazivi chinonzi sexual intercourse chii, haatombozivi chinonzi affection, companionship, haachizivi. Ukasaya kucourtship naye munhu akadaroyo, ukasaya kupremarital counseling uchachema. Hazvina basa kuti ane mari yakawanda sei. Kuna vanhu vane mazimari vane mazimanjoni vamuri kuchiva but havasi kurara mubhedroom rimwe. Mukadzi anorara kubhedroom kwake, mukadzi anorara, murume anorara kubhedroom rake, vanogara vachinetsana. Akada kubvunza murume wacho haadzidzisiki. He is a boy at 40. Anokudza uri kushachi, uri kugara muzimanjoni muno, mota yaunoda yase unayo, unodriver, unorara paunoda, unopfeka zvaunoda. Chimwe chaunoda kubva kwandiri. They think financial provision is love. Financial provision is part of love, but it's not an absolute. Saka zvese zvinoda kugadziriswa izvozvo. You can inbox me and I can help you. Both of you, ndinokwanisa kubatsirai to develop you from being a girl and a boy to become a man and a woman. From being a male and a female to become a man and a woman, a husband and a wife. I can help you to do that. Now, kana pana ane questions ada kubvunza, ask your questions because I'm about to leave. I'm about to go. Ndangoti ndiye ndizokudza kuti kune vamwe vanhu vasisina matyira. Mai nababa vabenzi havana mufaro. Kozochiita vamwe vanhu varipo pakuda kungorwadzisa vanhu because they don't know what to do with their lives. They don't know what to do with their lives. Havana kuwanawo munhu ayavaratidza rudo, saka you can't blame them. Unotozomublema kana ambouya tikaita coaching akaramba kudzidzisika, then you know kuti uyu uiko haagadzirisiki uyu, haagoneki. Some people are still asking, regaindi aiwa, no, that's enough today. Chimbenda unomwa mvura. That's enough. Go and drink water. Regaindi try futi kuisa page rangu apa because some people are still asking.
That is my page there, and the pina page rangu iri. Relationship coach Gladys Mtongoria, that's me right there. If there is anyone asingu here akaro tandika chiko newewe asichina masisi ndati anotadza saka unofunga kuti kuita single kuti hanzi hauna kurongeka here. Singleness is a gift from God. Kutorongeka kwako kunototangira pakuwa uchiri musingle ipapo, because if you are not organized a single person, uchiri wega uchitadza kurana upenyu hwako, how are you expecting to run a family? Unofunga sei kuda kuzonosangana nemwana wamainhingi akareizwa namai vake in his own way. And anotora mvura yekumwa. Go and get me some water. I have 1, 2, 3. Ndanotorera mvura. Go and get me some water kunashi. Go. 1, 2. Go and fetch mommy some water. Enda. Go and fetch me some water, please. Thanks. Go fetch me some water. Go. 3. Ukatadza kutorongeka ushiri mukomana azvibhadhari. Ndosaka ndiri kuti before you think of getting married, maakuita serious, musati maita engagement. Come, I'll coach you, I'll correct you, I'll help you resolve issues, nekuidentify my red flags, todila nawo, because once maengage muchiri kuitira courtship yacho, muchiri kuitira courting yacho, because maakutongo yango zvazvo kungokiyakiya ngotinzi takaita go through premarital coaching or counseling. Munofanira kuita intensive counseling, coaching before you get engaged. Paunozoita engaged baba, unenge wakuziva kuti munhu uyu ndinokwanisa kuita put up nezveupenyu hwake here, ndinokwanisa kuita put up here nemaerror ake nemamistakes ake. Unenge waready. Oh, go. So, yes, there are lots and lots of them who are organized. Vamwe vacho, like I'm telling you, vanotoya vachichema pano. Nevarume vakuru ndinotovatanga from zero. Coaching from zero, because disaster. Vakadzi vacho umwe anouya haazivi kuti murume anotaurwa naye sei, haazivi kuti ndinogara nemurume sei, what do I do for my husband for him to feel loved, ndoita sei for my husband to, for me, kuti murume achiuya mumba afeel kuti I'm coming into a sanctuary, not a battlefield, kuti anzwe kuwa welcome kuuya kumba. How do I pray for my husband? How do I talk to a man? Takatosiyana kamukadzi nemurume. Vamwe vari kudzinga varume nekuda kwematauriro avo, nekuda kwehunhu hwavo, nekuda kwekusaziva kuti nyaya iyi inoadreswa nguva iyi, inoadreswa papi. Kana mukaita issue, how do you talk about a situation, conflict resolution yenyu? Ndine bhuku rangu riri kubuda manje, right? Rinonzi dating and courtship, maintaining a blissful marriage. Riri kubuda manje bhuku rangu next year. So if you want a copy of that book, it's like a manual. I talk about interracial marriages. I talk about raising kids, intimacy, finances, difficult in-laws. I talk about how do you love each other? How do you become intertwined spiritually and physically? How do you forgive? How do you prepare for marriage? It is all in that book. It's like a manual. So kuti mune mchingoti nhasi regai timbovhura bhuku redu toda kutaura nezvemafinances, maakutodiscassa muchibatsirika. Toda kutaura nezvebudgeting, maakuvhura muchidzidzira what is a variable bill, what is a fixed bill. Zviri simple, basic things, and complicate zvinhu. Waakutoziva how do we start a business? How do we do with our startup costs? How do we prepare? All those things I do help people with in my book that is coming. Ko varume vane ma best friends echikadzi. Varume vane ma best friends echikadzi. Kana uchida kuita best friend yako echikadzi, iye mukadzi ye haafaniri kunge akaroorwa. Murume ye haafaniri kunge akaroorwa. Itanai ma besties enyu makadaro. Hakuna murume akaroorwa anoti ndine best friend yemukadzi. Mukadzi wacho ye haana ushamwari newako, haawirirani, hapana zviripo, havataudzani newe. Munoziva zvinoita Satan. Satan zvaanoita anokunyangirai, so he is very deceptive. Munouya muchifunga kuti haina basa nazvo, munhu anoita zvaanoda, munhu anoita zva. Hapana vanhu vanotanga nekuita ma small house, hapana vanhu vanotanga nekungoita ma girlfriends, hapana vanhu vanotanga nekuchita. Unondiudza kuti murume wakanokudza kuti ndiri kumboenda kunotandara ne best friend yangu musikana, oenda kumba kwake, iwe uchisara kumba uchiti hanzi vari kuenda kunotandara ishamwari yake. What they talk about, you don't know what they do. Ma messages anopinda mufoni make achibva ku best friend yake, unonzi usabata foni yangu, handidi tuone kuti mune uri kutovharwa. That is deception at its highest level. Anenge achitoita zvaari kuita nemunhu iyeyo, hakuna zvakadaro.
You can argue all you like. You can think that I'm an old school. Go ahead, but you have to know kuti une munhu iyeyo yodo. Une munhu wako iyeyo, but muri two ipapa. You can argue all you like. Munenge mutori genga ipapa. Okay? Muri kutaura nemunhu panapa ane murume okutanga. This is my second and last marriage. My first marriage was destroyed by a best friend, not even ye murume. Yangu, what about best friend ye murume? Yangu, I found them having sexual intercourse red-handed. Atori pamsoro red-handed. Okay? In the mix. Saka musafa makafurirwa ndakadzidza chidzidzo vasingadi vanoda ku those who want to try it, you can go ahead try it. Ndakabva neko kumunga akuna ipwa. A great book, that's if both are ready to learn. Okay, yeah, that's true. Book roka, I know what is there because one, my experiences and I go through. Two, learning from my coaching clients as well. Three, from my experience of life and what I have learned kuchikoro kwandaita coaching, and also me being a pastor, doing a lot of things with families. I learned quite a lot. Being a business person myself, helping ndichibatsira vanhu vanenge vari ma-interracial marriages iwaya, vanhu vari kunetseka nevana, especially ma-teenagers and all this. I coach those too. You learn a lot. It's like a manual, so to speak. It's really like a manual. Don't do that, Kunashi. It's like a manual. You are going to learn a lot. And unoziva vamwe pane pamuchandifonera after reading that book muchitoda coaching motoona kuti panapa hatina zvatiri kutomboita. We need help and I'm here for you. Anyway, I don't think there are any more questions here. We are doing good. I'll catch you some other time. God bless you all. God bless you all. I just thought of some of you and I love you so much.